Ndinokutambirai mabi angu kunhadzo manhoko dzomusochina zuva ro25 mwedzi uno wakurume. Wamiriwo dare reparamende ubato reMDC Alliance wagoita zvokumira kana kusimuka kana kutekaira kana kuita ruzha pagopiwa mureke kuti nawamunangagwa kwaino dare reparamende vachagobisisiwa mari yechoupenzi inogona kusvika kuzviuru 400 pamunhu mbodzi. Izvi zvatoitiwa kuti wareke kugoramba wachiita izvi, asi chikuru chiri kuringirwa kuti bato rawo rigopera mari yese pasai kana mari ibodzi pamamiliyoni manomwe awakagopuwa. Ipapa kwai Jobs Karana Settlement Chipinya vachagogona kupuwa yochoupenzi inoita miliyoni yokuti wagobhadhara hino kana zvikabudirira, asi pakanyangaritsa ipapa. Wamunangagwa wagotiwo mangwana izuva rawo romutungamiri wenyika rokugopa zvitendero kuna yawe. Watiwo chikara wakanisa mvura yakawanditsa apo pabodzi pawo wakachengetedza vanhu vazhinji kubva kuchirwere chodziwa mupengo changa chiri kugwarasha pasi rese. Toramba tichitenda yawe nokuita kwawoku. Apawo wazhinji waringira kuti mangwana acho peno wachanzi wagorege kuenda kumabasa, asi wamunangagwa wati aiwa vanhu vanenge vandori kumabasa kwawo. Idi wadzira huri kubata wapwere womatunduru nomauyu akajiwa nowabereki wawo kuchikoro choTsungai Primary. Izvi zvatorwadza nokuti mukuru wechikoro ipapo abisa wapwere wese wari wapwerewo warairidzi wari kufundisa pachikoro chesekondari choTsungai, achiti wapwerewo wabereki wawo wari kugofundisa basa, saka iwo wapwerewo wanofanira kugofundawo. Magweta anoira kodzero dzevanhu adzivisiwa akatoti achagoreketa kuti zvireke kugoitika izvi kana kuendesa kumatare odzimhosva. Toimba kuti zvichagoitika idi. Johanna Mamombe pabodzi pona Sicilia Chimbiri kwai vachagogara mutirongo pokare kwai wanyimiwa bhero nokuti wari kukodzera bhero. Heno kana wakagori pikisa mutongo uyu kumatare opamusoro. Watenda ibiti wari kuendesa mutemo unobata ivhu romumaruwa wakaisiwa makore wakauya wachena unopa ivhuri kumutungamiri wenyika. Kwai izvezvi mutemo uyu uri kutekairana nobumbiro romutemo pabodzi pono kuti ndiwo wagoseenzesiwa kuti vanhu vechironga wade kubisiwa paivhu rawo. Toimba kuti zvichagokundika izvi mabi angu. Mumiriri wenyika dzokumadoka zuva dzeEuropean Union aenda kuita musangano nawo Chiwenga, asi paribe zvizhinji zvawareketa kuti musangano wawo wanga uriwei. Tinoimba kuti waburisisa zvisvinu kuna waChiwengawo. Bazi rinoita zvokuverenga zvinhu pabodzi pono wanhu roZimstad ratiro makwiriro zvinhu munyika pamwedzi nepamwedzi asvika pazvikamu 2 bedzi kubva muzana. Apawo pagore nepagore kwai achiri pa240 kubva muzana. Tinoimba kuti zvicharamba zvichiderera izvi. Apawo kwaipo kare munhu mubodzi anga ari kuda zviuru 5,320 omadhora munyika medumu kuti ararame asiri muurombo. Heno kuti wangani wanga wari kuzviita izvi mumwedzi wakurume watiri uno. Dhora ribodzi rokuAmerica ranga riri kutengewa musvondo rino nomadhora 940 anomasendi 10. Kwakapuwa mari inoita mamiliyoni okuAmerica 35 okuti maindastiri nomakambani anoita zvinhu zvakasiyana-siyana nevanhu vagone kuotenga zvinhu kunze kwenyika. Zimbabwe yakunda chikwata choBotswana chonhabvu nogobhora ribodzi panyama. Toramba tichitenda wakomana wedu tichimba kuti zvichaita kuti wagosvikewo kumatambo wenyika dzeAfrica weAfrican Cup of Nations. Tiringe hedu dzopasi rese. Botswana kwai yagoti yakuvhura pokare kuvhimiwa kwenzou kwanga kwakapfikiwa mugore ra2019. Wari kuringira kuti nzou dzinosvika 300 dzichagwarashiwa nevanenge vachivhimawa. Heno kana zvikagofadza vazhinji.
Kukenya kwai Safaricom yakugoburitsa zviri pamutemo masaisai odandemutande orudzi rwo5G. Toramba tichihwehwa rute kuti dai kwedu uku zviri kudarowo. Kamugero kozvikepe kopasuwezi kachakapfikiwa nyasi. Apawo kambani yokujapani iriwaridziwo chikepe chakapfika kamugeroka iri kutohwewa kokomana yabuda tsungununu nokusaya zvokuita nokuti wari kuziva kuti mari yawachabvisisiwa ipapa makutukutu chaiwo. Hino wakagozvikunda ikasapfikiwa kambaniyo. Pai kuNew Zealand kwagwesiwa kamutemo kachabvumira kuti wanenge waita mimba dzasvotoka kana kuti waribe kuzvara vana vachifema wachagona kugopuwa mazuva okugara kumba wachimbopodza marwadzo awo asi wachibhadhawa. Toramba tichitenda izvi tichiti dai zvatekeshera pasi rese. Kwayo mauto kwaAmerica agoburitsiwa kunyika yeAfghanistan mugore rino asi pariba kuziva kuti achagoburitsiwa rini. Toramba tichitenda kana wakaburitsiwa. KuBritain kwai kwagoendesiwa tumushonga todziwa mupengo tunosvika mamiliyoni 20 kubva kunyika dzokuEuropean Union. Toramba tichitenda kubatsirana idi kachwereka kapfuisa vazhinji. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhandiwe Wonhawo.